Masikati akanaka vana veZimbabwe ave nguva yaBrett Mvet nhau dzake. Nhasi tiri kutaura episode 9. Title yacho it is May the Real War Veterans Please Simukai. Mugore ra1992 president wenyika vakatanga fund yokubatsira vaya vakakwara muhondo yechimurenga. Vakaisa mari inosvika pa 1.5 billion mufund iyoyo. Asi 450 million yakazoshayikwa. Munhu akakonzeresa kushayikwa kwemari iyoyo akapiwa nickname yekuti Hitler. Zita remunhu akauraya over 8 million people muWorld War II. Kamunhu kacho kaifamba muZimbabwe kachizviti leader of the war veterans. Iye pache zvake anga ari doctor akaenda kuchikoro kuPoland kuEurope. Panguva yehondo makomrade vachinzvenga nyere musango, iye anga akagara zvake kuPoland ikoko achirova mukadzi wake wechivheti kana kumbosimudza ngerengere zvake. Asi simba rake rakazouya paakazopiwa basa rekubatisa kana kukonfema kukwara kwakaita mawar vet. Ndiye aitarisa maapplication ose wogotaura kuti unopiwa percentage yedisability yakamira sei uyezve mari inoenderana nedisability yacho. Iye Hitler pache zvake akawana $500,000 dzekuti angogara zvake muPoland nemukadzi wake. Vamwe vakawana madisability payments. Kamwe kamuzukuru kapresident kakanzi kakane 95% disability. Apa achiri kufamba, hari kutaura, kuona, kunzwa, asi akabhadhara. Mumwe aishanda kuZBC akanzi 100% disabled. Apa achiri kushanda, wogopiwa $483,000. Mukuru wemaCIO akanzi angari 98% disabled, akapiwa $650,000. Mumwe muMP wejunta akanzi 94% disabled, akapiwa $579,000. Kuzoti vamwe vanga vari deputy president vaakuda kufoma party yavo vakanzi 55% disabled, vakapiwa $389,000. Asi mukatarisa pabhuku rekumeso Facebook nepaYouTube unoona vachitamba nevazukuru vavo zvese nekusakura minda. Apa munhu hanzi ari 55% disabled. Asi pane makomrade vakakuwara zvechokwadi panguva yechimurenga. Mukoma Musa, musoja chaiye, pavakashaya vakatoitwa kuvigwa neshamwari yavo mumwe mubrigadier wechisoja. Apa brigadier paakataura kuti pane chitsotsi chiri kuitika mufandi iyoyo, vakamanikidzwa kuti varetire. Alexander Phiri, president weNational Council for the Disabled, vatori muwheelchair zvavo, havatambi nevazukuru vavo, havakwanisi kurima kuminda kwavo, asi vakangonzi 20% disabled mufungi. Solo Shamu vakakuwara muhondo, vakapfurwa nenyere dzakatowanda zvekuti havachakwanisi kana kutofamba, asi vakangowana $359,000. Corruption yaHitler yanga iri pachena. Vamwe mujunta vanga vachida kumusungisa, asi vamwe vazhinji vacho vakaona kuti akasungwa Hitler wacho achabva ataura mazita evanhu vese vaakabatsira kuwana mari. Vanhu vacho maminista, mashefu, vana vavo nedzimwewo hama dzavo. Saka junta rakangonyarara rikabhadhara. Pa1980 pakanga pane 32,000 mawar veterans vakarejistwa. Asi muna 1997 zvakanzi vave 50,000 mawar veterans. 17 years dzakapfuura
apo hapana kana 1 wavo akafa. Pamusoro peizvozvo, vamwe 18,000 vakazvarwa vakabva nekupi, vakapiwa ma$50,000, pension pamwedzi ye$2,000, kuzoti chikoro mahara, kurapwa kuchipatara mahara, vana zvavo zvese zvavari kuda mahara, neminda pamusoro. Saka mari yese iyi yekubhadhara zvinhu izvi yakabva kupi? Hurumende yakaudza Reserve Bank kuti vatore mapepa vaprinta mari. Sales tax yakakwidzwa kubva pa15% ikasvikidzwa ku17.5%. Tax pamagetsi yakakwidzwa, tax papetrol yakawedzerwa ne20 cents. Inflation yakabva yasvika kumatrillion. Dhora rikadonha rikapedzerwa raraswa. Economy ikati dhu. Asi maWorldVet vakamboenderei kuhondo kwacho. Vakarwira kuti vakwanise kuvhota, kuti vakwanise kutenga ivhu pavanoda, kuti vakwanise kuendesa vana vavo kuzvikoro zvavanoda, kuti vagone kufamba vakasununguka munyika mavo. Vakarwira vana vavo, mhuri dzavo, dzimwe hama neshamwari kuti ivo vawane rusununguko kubva kuudzvanyiriri hweusarudza ganda waSmith. Mukabvunza muWorldVet chaiye, hapana kana 1 akarwira kuti awane pension, kuti awane zvinhu zvemahara, kuti apunze ikonomi yenyika nekukara kwavo. Ayo, isusu sevanhu vakagara munyika yatakatora, yatakapiwa nevanhu vakarwa hondo, tinofanirwa kuvatenda uyezve kuvabatsira patinokwanisa kuvabatsira. Asi nyaya yekuti vanotibata pahuro nekungotora zvinhu zvakawanda zvokuti vanobva vakuwadza ikonomi yenyika, ipapo tinoti kwete. Kana vaye vatinoti matrue war veteran, tinokukumbirai kuti musimuke, mubvise vanhu ava vakafanana naHitler watataura uye. Imi maWar veteran vakarwira rusununguko, kana chinhu chimwe chete chamakatarisa, kusunungura kwenyika chete, hapana zvimwe. Yave nguva yokuti musimuke imimi matrue war veteran, mugadzire nyika yamakarwira, nyika yamuchazosira vana venyu nevazukuru venyu. Musaregere nyika kana kuti minda kuti iende kumakudo. Tinokumbira, please, may the real war veterans simukai. Ndo panoperera nhau dzaBreath. Kana mafarira zvandataura uyezve motsigira zvandataura, mondibatawo paFacebook Breath nepaYouTube Breath. Uyezve tinoda kutenda vakuru vakatiprintira chinhu chedu ichi, chimwe chandandinacho chekunyora nemaoko chachakati shatei, iri semaonero enyu amuri kuita chakatonaka. Saka tinotenda vakuru vakatiitira izvozvo. Tatenda. Thank you.